ndingangoti muchikamu takanzwa inzwi richidaidzira. Chakatanga takambonzwa noizi yakamboitika, noizi yaita kunge munhu airohwa. Saka tanzwa noizi iyoyo ndobva papera chinguva chidiki ndobva tanzwa voisi raidana, asi voisi raidana iri munhu vanhu vese tatakuti tatondorara kudaro seizvozvo ndofunga tatova kumapasiti 1. Saka ini ndava ndiri kubedroom kwangu ndobva ndanzwa voisi raidana zvikanzi ndeabraini. Saka ndakava ndakutotyawo kubuda ndikati munhu akudana nguva dzino kuti mbuya abraini ndiani. Ndakangokwanisa kupekura keteni kudai so ndobva ndangodongorera kudai neketeni repadhaini yapo. Saka pandakapekura keteni kudaro ndopandakaona mukomana anga akaita kutono naso achiita kakubvunda so asina hembe, asina kana chaakambopfeka zvake, asina kana chinhu, ari naked. Saka ndobva iye andiona ndobva ati Brian, muri mama vangu, musatya kusvika pendiri, musatya henyu, svikai pendiri mundibatsire. Ini handina hembe, asi ndaikumbira kuti mundipewo rubatsiro rwokuti munditsvagire kana trousi, kana munaro mundipewo trousi. Ndobva ndati ko zvaita sei bheki, chii chaitika? Ndikanzi ndaurawa, ndatokuvadzwa inini asi ndaurawa. Ndikati ndiani akurova? Ndikanzi ndimukoma wangu anonzi Wayne. Iye mukomana yeye tinosimuonawo nguva zhinji achiuya pano. Zvikanzi asi ndatokuvara, saka ndaikumbira kuti kana mune bhurangeti mondipawo bhurangeti rekuti ndifuke kana trousi. Ndikati ndinoziva kuti ndinonozvitora papi. Zvikanzi kana mumba menyu chere mune trousi ndipewo ndibatsirei. Asi ndine nzara. Zvindine nzara ndaikumbirawo fizi dringi kana romufiriji mundipewo. Ndikati inini dringi handina. Zvikanzi kana mune mapeni isi. Ndikati zvese izvo bhekini handina. Ndakazobuda ndobva ndamira pane kamukomana ndatozoda kubuda kwandakatoona kuti ndibheki. Ndikuvharanda uko ndakanda tozoona kuti mwana uyu ndiani, munhu uyu nditoziva ndibheki. Ndopandakachiita masteps angu ndichifamba ndichati iye paakatondiona kwati musatya henyu kuuya pano ndini, nekuti wanga kashama makandibara ndimi mama, musatya ende hazvinyadzi, hapana chinombonyadzisa, svikai pendiri mundibatsirewo. Ndopandakati ko chii bheki, hauna kana nekupfeka, zvaita sei? Zvikanzi mama ndakuvadzwa, ndatofa ini mama, ndokumbira kuti kana muchikwanisa kundipa kana trousi rokuti ndipfeke, handina kana kuti ndoziva kuti ndodi ndaakupindwa nechando. Saka zvadaro seizvozvo inini ndakazodana mwana wangu uyo ndinobva mwana wangu akagara apa. Ndobva ndati hende tinodini, tinoona kuti zvii zvaitika weipapo, kana pachibvira kuti tiwane zvetinomubatsira nazvo tomubatsirawo nazvo. Ndobva tapinda, ndobva tauya apa, ndobva taona bhedhi rakasungwa. Saka tata kutoshaya kuti tochipinda nepi. Saka takazotata ndobva taona kaburi ako, ndobva tangoitawo kungozvitsvikinyidza kuti tipindewo mukaburi kako tipinde muno mukati. Saka tapinda apa ndopakabva mai vanolodya umomo vakabva kumba uko vakabata tochi. Saka vakabata tochi ndobva ndakati taikumbirawo zvokuti ari kukumbira kuti ndinodawo tirausi. Saka inini akumba kwangu handina tirausi ende ari kuti wapindwa nechando. Saka taikumbira kuti mutiratidzewo rumu yake, kana mune bhurangeti rachitotora bhurangeti todini tomufukidza. Ndobva taenda namai vayo vakatocha vari mberi. Ndobva tapinda paya mumba muya ndobva vati rumu yake ndiye izvi. Saka mama kangaita jangi zvinhu zvese zvakaitwa nehameno nemvura dzakateurwa pai pese. Ndobva tangokwanisa kudonga bhurangeti riya. Ndobva taona kamwe kakaita sekajaketi, ndobva takatora nekakangaita kazambia so. Ndobva takatora, ndobva takashayiwa tirauzi takarishayiwa. Ndobva tatongotora izvo tikati achiri zvaari kundwa chando chirega tinomupa adini amusana kufuka izvezvo. Ndobva tatora zviri 3 nebhurangeti nechijaketi nechizambia ichocho. Ndobva tauya nacho tikati bheki tirauzi tashayiwa, asi chetiri kungoda toda kuti
iwewe udini uwane kudziirwa. Ndo zvandawana mumba mako matapinda. Ndobva tati tichipfeka tichitomubatira tichati tikupfekedze izvi zvatawana izvi tichipfeka izvozvo. Ndobva tamupfekedzawo izvozvo zvacho zvatanga tawana. Ndobva tatora bhurangeti iroro ratanga tatora ndobva tamufukidza. Tikati saka isusu Bheki tiri kuda kuti tikubatsire kuti uende kuchipatara, nokuti izvizvi ukaramba uri ipapa chando chinokupinda. Asi kuchipatara kwacho kukaenda pasina mapurisa haudini, haurapwi. Chirega ndinotsvaga vamwe vamwana ofisa, nokuti vamwe vana ofisa vandaiziva muno vakapera kutama. Saka chirega tinde mberi uko ndotombokusiya tokuisa mumba. Akati aiwa, mukandiisa mumba mukomana uyu anodzoka kaya akandipedzisa. Saka it's better hangu kuti ndisare ndiri pano. Tikati iwe kana wasara uripo, saka chifuka bhurangeti rako uchiramba wakanyarara uri ipapo. Usasaramba uchitaura nokuti ava mai ava mumu vaitoti pai hanzi wanga achiti pai uchadzoka. Ndikati saka iwe uchiramba wakanyarara uripo chitonotsvaga rubatsiro uchingovapo pouri ipapo. Zvaishuwawo takamusiya aripo. Ndobva taenda kumusoro kunogara vamwe ofisa vanga vaingolodza kunoko. Ndobva tandovanokera ndobva vabuda. Ndikati taitawo challenge kumba kwedu. Mwana wapondwa zvokuti izvi wakuvara pakatoipisisa. Ari kutobhidha mumuromo nomumhino, ari kutobhidha. Saka ndanchiti tibatsirane kuti kana pachiitawo kuti tiwane mota, kana kuti kana chinoita kuti mwana uyu aende kuchipatara. Saka ndobva tati gare ndobva tatopinda, ndobva azototakurwa. Atakurwa ndobva vaimisa mumba. Vamisa mumba, inini nichizopindawo kumba kwangu nichienda kunorara nekuti nguva dzapera. Ndobva ndakazonzwa nguwa ndobva ndanza kutinhira kwemotikari. Ndobva ndatonzwa noise ndikati motikari yazotinhira kudai ndeyani. Ndobva ndapekura futi chiketeni. Ndobva ndadongorera kudai. Motikari yanga yakamira uku, yanga iri rori hombe asi iri yepolisi. Ndobva ndatoona kuti imotikari yepolisi. Saka vakatora nguva vakamira uku vachiita hamene vanyaya dzavaitaura ukoko. Ndobva vazotakura mwana, ndobva vasiisa mumotikari. Ndobva vazoenda. Saka ina hangu andikwanisa ndangana mukana wekuti ndizoenda. Ndopendinogumira ipapo. Zvokurohwa izvi ndingangoti fanika ipapa pamashure ipapapa. Ndakati ndaenda kumunda kwangu kumasvingo. Ndobva ndadzoka. Ndichidzoka muroora wangu uyu anga achichema ari papa. Uyu ari Bheki. Akati mama, mufunge Bheki makanga muchawanika Bheki afa. Ndikati nei. Zvikanzi mukomana anogara ku15 uyu akamurova zvimwe zvokuti marovero akamuita takatoshaya kuti kochii. Kwai tikazotoguma futi tabuda tikanonunudza kuti iwewe unorova munhu kudai zvamuita zvokudini. Ndomanzwira andakazviitawo. Ende kurova zveshuwa waitogara achiuya pachitoita noizi yekutomurova. Uchinzi ndiri kudisipurina munin'ina wangu, ndomataurira aizviita. Ndingati inini ndakasvika panapa kuma-12 ndichibve koone bhora kwamupfuuri. Ndo pendakasvika ndakanokawo pamba ndikavhurirwe dhoo. Pane amwe roja ratinogarawo nawo abva nduudza kuti pana pasara mukomana Bheki arohwa nomwe mukomana waanotamba naye. Ndikati ari kupi Bheki wacho? Zvikanzi ari kunzoko. Ndobva ndauya ndobva ndamuona Bheki anga akarara akona ndichibva ndamubvunza Bheki chii? Chakangokwanisa kutaura ndechekuti Mwari ane nyasha, ndodai masvika ndadini ndafa. Ndobva akanga asina hembe. Ndobva tapinda mumba, ndatora hembe, ndobva ndamupfekedze hembe. Ndobva tamupinze mumba. Tamupinze mumba ndobva tabhoirise mvura, ndobva tamutowa-towa. Tichipedze kutowa-towa ndopakabva pasvike polisi. Ndobva tatonzi takurai munhu tiendese murori mumota tiende naye kupolisi. Ndobva tatakura munhu ndobva taenda naye kupolisi. Ndobva tasvika kupolisi. Iye anga ari kutotaura panguva yacho. Akabvunzwa kuti chii chaitika, akati ndarohwa. Warohwa nani? Akati nemunhu anonzi Wayne. Wayne wokupi? Akati senhema yakandiiziva. Anogara kupi? Akanzi anogara 15. Zvichipedza kudaro polisi akabva achitakura munhu mende naye kuchipatara. Tichibva tatakura munhu ndobva tabatsirwa nemota yepolisi kutakura munhu kuenda naye kuchipatara. Pakanzi namwe wakomana endainga nawo 2
zvikanzi zvanzi chibudai naye muenda henyu naye kumba. Tichibva tamutakura mukomana bva tabuda naye panze. Ndopendakatangoona kuti munhu ataasiriasi ngoti anga asikachatauri kana kufamba. Ndobva ndadzoka futi muchipatara bva ndakumbira mubhedha. Ndikati ndandokumbira kuti ndisiye munhu ndiende kumba. Ndoudza mwana zvaane munhu. Zvikanzi alright tora kodi mudzore. Ndobva ndamutora bva ndamudzorera. Ndobva ndafonera sekuru. Sekuru akati izvizvi chidzokere kuchipatara tichite plani yemari. Ndobva ndadzokere kuchipatara dzadza kuma 2. Ndobva ndasvika kuchipatara bva ndamuona. Ndakatobvunza kuti zviri kuchinja here. Zvikanzi zvingachinja ne1 hour here. Dai mishonga yanga iripo yese pamwe zvaigona kuita nayo. Ndati alright inini manje manheru handina kurara. Ndandiri panapa saka ndakumbodzokere kumba ndomborarawo ndozoya mangwana kana mari yemishonga yavo. Zvikanzi alright saka chitisiro nhamba dzehama yacho iri padhuze. Ndichibva ndasiye nhamba dzasekuru wacho. Ndobva ndatouya kunoko. Ndobva ndatosvikawo kuno. Ndobva ndatoudzawo vanhu neighbor kuti ndo stage nemukomana ari kuchipatara. Ndobva ndarara. Kuma 6 ndobva ndakazofonerawo kuchipatara zvikanzi ndiwe nhingi here. Ndikati zvikanzi ndiwauya nanhingi. Zvikanzi hatina urombo munhu uye ashaika. Kunzi zvone mukomana akanetsana neshamwari yake. But hanzi magariro avo vaigara vachingonetsana. It was their kind of playing here. Kuti vanongotukana vorovana. So on Saturday vakangouya makuseni vakaswera vese vakabhema vese fodini yavo imomo. But suddenly mukomana akambobuda hanzi vazotoka manheru kuma-7. Hanzi vatanga kutonetsana nemukomana kuti vatora foni yangu shamwari yake vanenge vamutamba vatitana saka pautori wavo hanzi mwanidi yakatora foni obva tinaipa bheki wepanaka. So uyo akanga abuya kuikavhari foni vatanga kunetsana nabheki akati ndikuda foni yangu. Bheki akati nefoni handina. Saka ndakutora ndakuenda nekuba kwedu ndari kudisciplina waba kwedu. But from the information yandikunzwa hanzi mukomana washaito nenzva tida kukurayira pamapenyu vari kudisciplina zvakaitwa zvakaitwa mukoma wako. So from there vakabva takatonetsana atakautongorova. So vana vanga paine mumwe mukadzi ari 1. So iye ari kuti ini ndakatya because angaine vanhu vake vasikana 2. Hanzi akakutorwa munhu achiadresa achizviadresa achikungura achiadresa nemunhu waari kunovauya victim yacho ari kunovauya from ari mukungura saka ndakutonzokurawa shama kuti unyatsonzwa kuti ndiri kudisciplina. Iye achikungura iye wacho achizvikungura achirova futi munhu achikungura. Saka mabva kuti ini ndakabva ndatya. Vandazvivharamo but vandakazoona kuti bheki atonanzi andakabva mhanya vandavhara vana kuno vandanovhura dhoo kuti bheki aone way out. Bheki pakatonoti dhoo ravhurwa bvaita sebhatiza. Saka pakatiza ndopakatanga kubvungira machitendera panze then maneighbors mamwe abva atobuda. But mamwe maneighbors amwe acho vakutoita akanzwa noise but hakuna kaitese akabuda. Ndomanzwira ndoti. So from there kumwe loji anogara mangaenda unoona bhora ndoswegura nemasika. Akabva todi vatosvika kubva unoona bhora. Vasvika kumanya kupolisi motikari watora munhu waisa general hospital vasvika zvikanzi muisei padrip vaisa padrip then ndokwanzi kune mushonga udiwa ubva amanya kutaura futi lojariari panotenga mushonga bva vaisa padrip zvikanzi chidzokera toda kuti paitwe scan tione kuti anorapika sei then kuma-5 manheru watomufonera zvikanzi munashe. Akati kuti zakuria 2 months ago takamerisa kuria pakatomboshaika brother yake akaita munhu akabva atoita kodisturb that munhu anoshandisa madrugs. Saka takatomurisa kuria vatiza vatanga futi zvinadrugs. Polisi nezuro vakazoita nenhande munhu wacho because iyanzi akatotaura akasvika polisi kuti ndarohwa naweni anzi ari kunzi anobviweni. Saka weni wacho akabva atsvagwa paanogara pawanikwa pamupolisi mupolisi vayamutora. So inini ndazonge ndakuda kuti tiite plani kuti tibvise bodi kuti iende pari safe. Saka vabva vati endai munoona munhu akaita nyaya yacho kupolisi. Saka ndokwandabva ndasvika vangonditi hatikwanisi zvekuti mumuone kana muchida kumuona ndototi not prepared kumuona vangonditi ari kuchitokisi takamuvhara ari kukusei. Saka vazondipa mangwana makusei moenda kugeneral hospital then we do the postmortem yacho then totora ibodi mainvestigations achiitwa. Ngaba utano ndobanga tifoni ndasira kuti isakati sipo pandakazouya kuma 66 kwatodo
ndokandakasvika ndokarisupindura ndaenda kokindira kicheni kuti nditore nechisimbi ndilaite nonodhoro ndokandakaona dhora tobreak kodhora break kuti bheki pamanga kuda kubreka ndokona kuti kuda kupinda mubadipinde muno munditsvage ndoro hapana chinhu chatoro andatogara muno baba manomamwatolojana ndokawakabva wasvika vasvika obva watoti ndinodzoka mai manje ndichadzoka taimchaimazvanati hauraiti baba manowaibva kabuda musikana muruka akabvasvika musikana uyo kwakusvika ndikati mama ndobike ndakataimbopera kubika timbotaura pane nyaya iko ndaona dhora chinirabhei andogara ndarobheki kusvikawo vakomana vaiva mukomana yabva asvika zvanzi bheki ndoenda uya kuda ndipe foni yangu bheki akati foni handina zvanzi zvanzi foni kana bheki foni hamira ndinyatsotaura mushemushe foni iri mumba iri moto kanzi apinda tidi kutsvage foni yamoto saka pawakapinda muspare mabheki mamwe patsvaga foni yepashati ochitiko bheki yoko foni yangu ndichakuto kune foni ndisada kuno bheki hakakwanisa kutaura ndopakatanga kurova bhekiyo patanga kukumura kanzi kuona ndakumura tinozuva nerekutanga iyi ndoda kuti utaure chi pane foni ona ndakumura futi kechitu ndakuo ndopakatanga kurova bheki bheki akati andomire kundirova foni mira mama wairi vanotarisa foni iri mumabhachi ari muoto mama pandamhanya mumabhachi meme pandatarisa foni iri kana hamuna foni mune matombo ari mumabhachi hamuna foni tikanzi ambira ndinyatsofunga foni inenge iri paspace of muspeya mangumo ndika pandatarisa foni iyi ndaona foni hapana andobhekiyo ndopakatanga kurova vatanga kurova vachisundira munomba ndati imimi musapinda kwamangu nopwanya mutopati yangu ndopandakavharira vana kunoku ndati vana tsimbidzirai dhoku kutotava pavanosundira udaiso dhotisadirisa bheki notakangara kutoguka padenga ndopavakabva vasundira nambavababa mani next day manga makatokiwa saka vakanosundira nadho rakabva rapwanyika wakabva kuti bheki pasi iye mukomana ipadenga kwakuchitanga kuti kurova bheki yayo kubva kumura futi nogurova kusara naka kwakutanga kuti kurova bheki yayo asina kupfeka ndopaakazoona kuti waneta kwakutanga kuchikumura bheki yayo hembe kwakutanga kurova bheki yayo asina hembe nekuti hausi kunzwa iwe ndopandakaona kuti vana vachi bheki wakukwara ndaona akubhita ndopandavhura dhoo ndaitira kuti bheki aone kubuda aone kutiza panzi bheki iyo ndopaidi pandakati ibuda panzi unorwa nemezvikanzi handina kupfeka ndakatopfeka kuna nebasa unoonekwa nani usiku unono ndopandakamusundira panzi paive bheki ndamusunda panzi akabva atanga kutiza achitenderera newe mukomana achimuteera bheki iyo ndopakabvaenda kunowanda pamuswa pasa mukomana akabva atiza bheki asi ndichadzoka chipi manheru ndakumbonodhila nemwake uyo wandasiya uko kuhamba foni yangu ndoandakumbonodhila naye ndichadzokerera bheki saka tatopinda nguva muno mutakiya madondo pandakanzwa bheki akudedza gogo wepanexta akuti gogo abrahim ndinzi wavo wakabva wadaira zvikanzi yai pano ndiri pano ndoko wandakanzwa gogo yava kuti baba amani pandabuda ndakati baba amani chi avapo kuitika kwese kwaita nezi baba amani haapo kanzi saka toita sei munhu haana kupfeka kwaimba ndatamba vaitotora mahembe dzake mumba ndatakapinda musipeya make patatora gumbeze patamufukidza patatitochidini tikati ngatitsvage tonoona kuti totsvaga mapurisa kana eni mupurisa muno ndopatakaenda kunoona amwe mai mupurisa pamusora mai vayo ndokwakati toendai kwadumba tasvika kwadumba kuya takanoka hasa panakadai patakadzoka vakati sitakuenda kudzimba dzedu tichimira kuti kana pana anenge azoti awana chimotikari pandiri kupindawo muno baba mani vari kutosvikana baba mani onai basa rasara tikatika muno mupasika asi saka aendepi mukomana ndikati awanda kuseri kanzi ambai pandawaratidza pane mukomana baba mani kwauchiuya kwakutora hembe kwakumupfekedza kwakuzopinda naye muno pati kupinda muno muwo mapurisa vari kutosvikawo nerwuri ravo kwakuchimutakura kwakunisa kugeneral hospital baba mani vakazodzoka nezuro makusei vachita mukomana ndamusiyari akuwa mubhedhi kwavakazodzoka kuma4 ma3 nezuro masikati vakati mukomana asi uchataura ma6 ndopatakazofonera wanzibeki vasheka vachingorwisana vachingoti ndimukoma wangu nditomba kuti usatambe naye nemunhu wautama naye nekuti munhu mukuru kwavo kanzi hazviitoti ndisatamba naye nekuti kubva ndichikura ndo vanhu vaitondipa lanchi pabreak votondipa kana pocket money kana chikafu kuti ndidye saka vaindibatsirana namukoma wangu ndichengeta saka pakafa mukoma wangu ndo vatowana mukoma wangu handina dzimwe hama kunze kwemukomona iye saka hazvitongoita kuti ndiregedze kuti kutamba nawo nhasi nekuti ndazviona imwe saka vairamba vachingotamba pauchimwari
kungoti mutema ubvu muti mwana dai kamwana kawo kakadai karimo kafamba nerodhi yese inga ndichita garden ndinogara kutanga ndichita ndozouya asi pendakanzwa kuti mwana ashaika ndiri munhu akatanga kusvika panapa vaindidongorera vakavhara madhoo magega akakiwa nezuro manei vakavhara vachimusundidzira chidzoka ndibatsirewo kana mina ndibuda daidzirai vanhu kunze vachimudzorosera kune munhu ofishi maweapons anga achishandiswa ndawo mukapinda murumu dai kuti muzukuru anoda vhurai murumu memwana hamuna weapon irimo kuti mwana uyu aende kurihab ndinini tichikonekitana nasekuru vari kundisoka mbuya vari kuuk izvo mainini vari kusouth dai kuti vanhu vese vanonga vaungana vanokuudzai ndo vaiita zvemadrugs vachichikonekta boys dzichiuyaka mwana akanga ambori mezviri but akaunza munhu azosvika pakuponda munhu ndo mai vari mukati mana panga pakuwanda vakomana vanga kutana yavanda kutangidzisa futi nharaunda takakliya tanga chakuitika pamba panapa vatizvitaitika mwakomana statement yavatondevurema inema dai polisi ichida kukupai inokupai zvakasaka kana muzukuru zvaari kutaura anga asingagari pano hatidi zvemuna muenzi ari kubva kunze acho achitaura nyaya idzi kunyepa panapa nokuti vanga vasingamuoni vaiva vachitora mari vachienda vachinodya mari ivo vachigara pano mahara mwana asina kana chikafu mukavhura murume hamuna kana upfu hamuna kana chiko mwana achipona nemaneighbors this I tell you zvinotibatsirei unopambowo yekunyepa tinokubatai kana ukasvika nekuti bheki pano pamba pawo imini kana muchiona kuti bheki agariki naye ka tonani kuti mimute sei utamidzwa ndosatoda kuti ambovharirwa tichitsvaga imba saka nevamwe vake vasikana vaviri izvizvi sofa ndisimbovaona ndo vaichichiseka ivo bheki achichirohwa vachiokera vachichi kana bheki ari kurohwa mumba vanotoenda kodaiso padhoo pake vachichiseka kana tikada kuti semusi wandaida kuuya vakabva vanemhanya kundivharira dhoo rekumaini ndisapinde asi ndakazozvipinda hangu mukati ndikaenda hangu kuhwindo ndikanomubatsira hangu nekuhwindo ivo vaitookera bheki achirohwa achidini asikangoenda kuti hapana chavanokwanisa kuita nekuti bheki airohwa vari mumba muchazvitepenyura kumhuri kuruzhinji rwezimbabwe chatiri kuda isusu chekutanga chakaitika tikati ndekekutanga otsaarwirwi chekutanga takati ndezvekutanga hatina kana kuona kwazvakazomboenda mukufa kwageka pazvakaitika kana kuti pakazomboendwa kukoti vanhu vakazombodai zvakangonzi vanhu vabhadhara bhero wabuda pautoita mabasa avo zvaka zvakadaro hatina chatakazomboona bheki izvizvi afa chachuru ichi takuti vanhu vazhinji wauvhu mweya wadzokera kuvhu kwawakabva tisina kuona futi chimwe chatinoona futi ipapapa ngatibatsiraneiwo timboonawo something tiri vanhu nekuti isusu zvafane pachikoro pane maprefect pana headboy pakati kachino muprefect anofanira kuendesa una headboy anofanira kuisa munhu aita zvinhu papunishment ko isusu hatisi kumboona mapunishment iwu imedhaka iyi haisvikai isemedha mamedha kesiza weina abatwa handiti but zvaabatwa weina haatangi kungoti akatanga kuopareta ega asina munhu haainaye just because madrugs aitora Wayne, those are ma-expensive drugs anoda mari yakawanda. Wayne angasingendi kubasa muchimona maigya kuti chigunduru kuya kunoku kwaiuya kunoga maybe aitotera bheki nekuti bheki anonga nechi mari yerent kwatanga uchiurwa hazviti kuti uruwa 3 times unoponda oenda oponda oenda ozodzoka futi oruwa unobhadhira mvura nemagetsi handiti munhu akaita seunogara pamba pomwe munhu usingabhadhari vakasiwa vari free vari kutotama pano beside kuenda kutama vanofanira kumboenda kudare vombopinda muoko edare mapurisa nekuti mukasiwa zvakataroka vakazoisa something fish